Hi, we're back again with yet another video. My name is Paddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Paddy Twice studios. Pano pa Paddy Twice tokudzanya nyaya dzese dziri kuitika social media and nematumana ose zvawo enyika. And tinenge tichikuudzirai panapa imichenyu chete kugara matenga data, buy data and buy data. Mubva ma-subscribe and mo-like. Sanasi tava nenyaya ine umbo video racho riripo. After my presentation tokupai video racho. Queen Nadia havasi kumira kuita zvemaview once boys nyangwe makava tsiura zvinenge nyangwe mukavatuka nyangwe makavaita sei vari kuti asi ndipo pane raramo yangu ende nhasi nezuro manheru vakaita live view once palive patiktok boys saka kune vaya vasina kuiona tikukunzirai after my presentation and riripo boys saka imimi tiudzewo machi afungireni muchi mucomment section and comment section tikuda kuti imimi muri kufunga kuti chii nepamusoro pezviri kuita mwanasikana pakaipa boys saka tikadi kupedza munamato sadza racho richipora video racho ndiro irori anenge awina first 5 games boys pakaipa ndiro video racho iri Queen Nadia vachiita chii if you want live boys pakaipa. My name is Paddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe. Alright, we are 10. Ndiro video racho boys man. And don't forget to like, share and subscribe. Guys, mundibatsire kuverenga nti. Mundibatsire kuverenga. Tati mangani 10. 10 captain. 10 epo. Pandakuratidza kuti ninika chinhu chako ka achizorira pana. Miraona. Ala chinhu chako achizorira pana. Ndikachimboona. Guys times 2. Thank you King. Cards. Thank you so much King. Yes. Let's go guys. Times 2 guys. All the time some are age restricted. Age restricted manjeka. Inobhora chino one. But anyway. Inobhora chino one kuti live I soak for you. Machindu kudye mangani. Inga last time I was not age restricted one. Kandi bhisere todzoka. Age restricted live here I soak for you. Aishide kubi? I soak no for you. Inoramba ngori nevanhu vava vanenge varipo. Saka mira tibhise then totangidza. Don't ndakutokudya henyu. Okay, ngati